pamusoro ichangamira dare kwanyamukubva richatondera idare rakauya mukati medare renyu richipinzwa wanyamukubva mukapa kuti riende kuseri kwechiuta tikaenda nemhuri dzese kusanganisira nedzimwe dzisina kuuya asi takadzisebha masamanisi kuti tidzoke kudare zvakanga zvawiranwa mudare hapana chimwe chete chakaitwa mari dzakanga dzanzi nedare dzibhadhara mumwe rine vanhu vaviri mumwe wacho akazongobhadhara hafu dzakabhadharwa chete saka zvaramba zvinoita zvakadzokedzai tidzore mudare apa idambudziko rikunyanya kunetsa mhuri mukati memusha risiri kuti rigadziswe kana muchatondera ndonyaya yetsvimbo iya yaidzinorara nemudzimai antu richibatwa mutsvimbo yacho ina vajogo nekufa saka hapana chakafamba saka zvakasvika pakutokedza tidzorewa mudare kuti kochiizve tambozama nguva yesei kuva tingoti pamazuva taangatitechingomwe angatiteinowe vamwe vacho vakabvisa mari vati zvinoita tidzokere kuna mama Vangavise mafamilies mangani? Mwakanzi 250 pamunhu aneti mamuri 25. Ishe panoitwa sei? Hanzi mhuri yenyu haisoda kuungana kuti Changamire inini ndakati kunotembawo kuti dare rineri ndo richapedza nyaya dzekare. Kuti ndiri kuona vakomana vacho vese ndovendamba saka kutotarisirwawo kuti dare rino ndo richapedza zvese. dare ndichikurukura nawo Changamire vamwe vacho ndichiendesa masamanisi vandakaendesa ipapavo vaiita chichemo chekuchema nyaya yemari asi vamwe vacho ndichitarisa hakusi kuti inyaya yemari ndofunga ndichitarisa pamhuri ndikatoti munhu andingatoti pamwe angashukire nyaya yemari ndo wajogo wacho vamwe vacho vaitoti dai mukoma baba Dennis wari watombotibatsira isu zvavadzorera hedu mari nyaya dzedu dzinge dzaingati mugara pasi semhuri mokurwa ndiri chichemo kamuisa chichemo pamunhu wenyu wamwe nditasara pamwe ndiye angadini angatibatsire kuti dambudziko redu mugadziswe mumusha saka ndakanga ndatovati achiuya kudare mozoisa chikumbiro chenyu muri pamberi kana muchigashirwa kana musingagashirwa mozvoriitika izvozvo pamberi pano pamambo saka zvinotonishamisa kuti sei vasina kuuya futi kuna kudare kwacho takanga tavadaidzi ndiwe Dennis andi sorry. Nyaya sematangira yakaita handisuda ndidzokorora kutaura zvakawanda ndindaipumha ndine zvinhu zvandinoshandisa zvekukanganisa musha nezvimwe zvakadaro saka sekuenda kwatakaita kuna chiremba pakaonekwa kuti pane zvinhu zvida kugadziriswa zvikuru maringeni kuna mudhara Jogo. So it's like semataure zvakaita kuti tofanira kubvisa ma250 kuti nyaya dzifambe mberi. Inini nemunin'ina wangu tisakwanisa kubvisa mari dzacho. Saka tisati taenda kana tisati tasvika panyaya dzekubvisa mari iyo mambo pane paita mukomana kana kuti headmaster wenyaya dzacho dzese kucreata kuti ini ndiri kushandisa ndakaromba nezvimwe zvakadaro enga ine hidden agenda achida kuti azotore kana kuda kuti apinde mupfumi wangu saka zviripo ndezvekuti aishandisa vana mudhara nevamwe vese so pakatanga kuti titange kutaura nyaya dzedare ipapapa ndo paakuda kuita sei haasi kuda kutombouya kudare so ndakamboaprocha sekuru ndichiti sekuru ndimi mukuru chimboedzai kunzwa kuti chii chiri kuita kuti Sylvester asauye kudare rekutanga ratakaita haana kuuya riya akapiwa masamudzo haana kuuya ndakanzwa sekuru achiti ndakataura naSylvester achiti dare renyu harindigoni
ende zvinhu zvese zvamakaita musi wedare muchienda kuna chiremba nezvimwe zvakadaro, it was stage managed. Zvimwe zvese zvamuri kutaura zvikunetsa mumusha nezvimwe zvakadaro maongotengana namambo ikoko, ini kudare kukanduyi. Saka nyaya iripo ndeyekuti kuti nyaya igadzirike mambo nesimba ramuinaro, taida kuti dai aikwanisika kuti iyo Sylvester mai Muzvuwe, Promise naNoah vouya kudare, because it's like it's not an issue yekuti havasi kuda, havana mari yekubvisa kudare, but it's like vari kuti hamuna zvamunokwanisa kutiita. Sylvester achibhesa hamene knowledge yake whatever this and that experience yakawana mazuva aishanda kumarondera kukotu. Ndikati briefly ndo mamira akaita nyaya iyoyi. Ine vanhu vari pari kuti hamuna zvamunotiita, despite futi iwo wakachenutswa wakaita seisei, hapana zvamunokwanisa kutiita. Saka in summary ndo mamira akaita nyaya mambo. Saka nazvakadaro chamamireta autokumbira masimba renyu kuti mimi munodya connection kana zviri izvozvo wotoendera kumusungwa. Misekuru wacho hamuna meyo kuti muunganze mhuri? Ndiriva handisi sekuru isati ndiri mukoma kune kumhuri. Mhuri yakada kutomarare chitarisa kubva zvese zvawaitirana even kutoramba kuuya pano padare, kana ari kuramba kuuya pano padare pamambo, kana kwandiri ndaita mutefe kwari, mapurisa anenge akuenda kundomukorekta kana kuti basa roitwa, then mapurisa ozoenda kundokorekta yapfuma inenge yaseenzeswa nemunhu anenge abvisa pfuma. Izvozvo kuna kuita kuti chakanaka. Akaenda kunoona kuti chiremba mberi zvoitwa izvozvo, then kozoitwa judgment yemessenger of court kuti zvindotora pfuma kuti idzorerwe kumunhu anenge abhadhara mari dzacho. Nekuti kundosunga achiuya apa hapana chatinetaita. Pamusoro nangu patakamboita dare tisati tauya kuno tichiita ana Ishenyamukubva, vakatutsikwa. Ndikupedza kutsanangura kuti effort ndakabva navo kure tichiti vaiti sei tione tigadzirisane musha, but it's like havasi kumboonekwa semunhu. Then paissue yekuti dare rinokwanisa kuti rofanoendera mberi, chiremba woenda woita zvinhu zvakadaro nezvakadaro, even though zvine simba rinenge rabva kwamuri mambo, iyo ndaiona kuti zvinhu zvinyatsobuda zvakanaka, nekuti apa pavakamboita dare naye Sylvester vachindigadzira nemusha, vakaita vari vangoita zvekumhanya-mhanya vachiita make sure kuti vamwe vanhu vanenge vasipo. Saka isi tikada kuita futi kuti zvinhu zvinoda kugadzirwa musha zvoita vamwe vasipo, iyo zvinozodzoka paextend yekuti hazvina kunyatsobuda zvakanaka makaita mega tisipo, but ndanyatsoona kuti zvinyatsobuda zvakanaka ndezvekuti munhu wese ange aripo, because musha wemunhu wese. Kuti paitwe chiremba anouya mumusha kugadzira musha vamwe vasipo, ndinoona zvichizoita dambudziko. Chinonetsa anoita basa sandini, munhu anenge achitondoda kutoita neexpertise yake chiremba, saka anenge achida kufamba, anenge achida kuti rusumudzo rwekuti andoite basa. Saka tikawasunga pasinayo wouya kuti endai uyai kuno, wouya pano dare hariitirwi panapo, handoiti ndoito wanoramba kuenda. Nekuti zvinotinetsei dai kwanguri kuti nekuti matare edu anenge ari ekuti vanhu vanoda kuti wakabatana,
Saka kana mhuri isina kubatana nawo panotinetsei kuti tingaite sei kuti mhuri ibatane basa riitwe, nekuti anonga achiti handibvisi mari. Musabvisa mari ikoko anenge atoziva kuti asakabvisa mari hapana chinofamba. Saka kazhinji tozoti basa ngariitwe, raiitwa tochitaura kuti vanhu tese mhuri yakapleja kuita mari yakati yakati. Mapurisa anozoenda manje uchindobata kana iri mombe ichibatwa ichidzorerwa ichitengeswa mari ichidzorerwa kunyana. Kune munhu anenge akabvisa mari kuti dare rifambe. Because ivo kuti vaungane vanogwadza kuti kusaungana kwedu hapana chinofamba. Ndipo patikatoona kuti batsira kuti tingaite sei ipapo. Okay, pamusoro inomo. Ipapo ndiri kupanzwisisa. But ndaiona kuti tikatarisa pakatangira nyaya. Ini ndini ndakauya nenyaya kuno ndavhiringidzwa ndanongedzerwa kuti ndiri kuita zvakati nezvakati. Saka ava vacho vaifanira kunge varipo vachitaura izvo zvacho zvese kuti ndiri kudai makavadaidza havana kuuya padare rekutanga. Iye zvinhu zvavana kudaidzwa havana kuuya kuti padare rechitu izvinezvi. Saka topfuurira mberi tichibvisa mari eyo toti chirembo woenda kumba wondoita zvavada kuita ikokoko. Kana ivo pacho kana pane maexpenses anenge aitwa sevanhu vari kuramba kuuya kudare yezvinezvi, kana paitwa nezvimwe zvakadaro kuti panozotumwa vanhu kuti vanotore zvinhu kudzimba kwavo, vanokwanisa kuti vamwe vacho kutoziva kuti kumba kwavo havana zvinhu. Saka vari kubhesa hwani kuti havadi kuuya kuno, vari kuti hapana zvamunokwanisa kuti plazi kana pane zvinenge zvaitika kana mako vazotora zvinhu kumba kwacho hakuna zvinhu. Ndokweza kuti ndibati panapa panodiwa mari yachiremba. Pamafamilies 5 panodiwa 250 for each family. So vanhu vacho ndokuti vamwe vemafamilies ivo vasiri kuuya kuno. At the same time kuda kuti vauye bedzi munhu makusesa simba rake nekuti endai kumusha munobhadhara zvinhu zvekupa mari. Ipapo ini ndinoti vakauya muno mudare handimuona chetongoti tine imwe nyaya takapedza naishe tichiri tisatauya kuno kuina tete wangu vane zvimwe zvinhu zvavakaita vakakumbira ruregerero. Ndine zvimwe zvinhu zvandaifanira kuita kuti ndibhadhare nezvimwe zvakadaro, but takazviita overlook tichiti no taona kuti munhu akaita sei. But kuti umirire munhu kana tiusvike pasituation yekuda kuti unoda umirira munhu kuti ane mentality yekuti hapana zvamunondiita, ndo pane ipapo chete. Toti vakomana vanoda kuenda kundokorekta nawo panodiwa mari yekuti vandokorekta. Toenda kuti hai wangani vanoda kundokorekta vanoti ndikati 4 pari kuti promise kuti maizvizvoti kutoendesa mapurisa 4 umwe necheni idzi umwe necheni wotosvika wosungwa cheni kuti handei kudare. Izvo tinozviita asi pari pakudiwa futi mari yekuti waende wondorara ikoko womuka manje wachindotora vanhu havo 8 waapanapa kuti waite matare. Panodiwa mari yekuzviita izvo kana vanhu varamba mutemo zvinobvumirwa izvozvo. Ipapo ndofunga tikatanga kushanda neipapo zvinotisvitsa pane chimwe chinano chekuti vanhu imari dzinodiwa vakomana hanzi vanhu 4 mari idzacha kutoda mabharani because madistance avakasiyana siyana. Vari kupi nekupi Chikovhore, vamwe vari kumacheke, vamwe vari kuvirginia. Ende pamusoro mambo unoona rino iradare rechitatu randakuita. Rekutanga ratakaita naishe Nyamukubva ndakatoita mari dzese kuti vanhu vaite sei. Rimwe ratakaita last time mambo harina mari anonongozviziva kamari kanotambwa kanotambira mambo
ndikutaura panyaya yetransport kufamba kwaita masamosi nezvimwe zvakadaro ndopandokoze kuti tinozoti tapedza dare iroro raitwa kwazoti pane makosti akati wogowana futi but iwewe uruda kuti hama dzako hadzina mari tikayawati isusu kwakaita matara yakaita makosti akati vanouya raita tobata foni yavo vanouya hapana mari poitwa sei semataura ndaita hangu inoti vanhu vakaita at least effort yekuti vakasvika kasakati effort kana asi kuuya taakutosenzesa manje collection cheni tinadzo idzi dzitori muno saka anenge akutofuma odorarapo na6 andorara mudhuze na6 ododie gogogoi makadaidzwa kudare makaramba cheni kirikiri handei ndaifungidzira kuti tikashanda nenzira iyoyo nyange zvimwe panoda mari yekuita izvozvo. Okay. Alright. Iripo here then ndikati chitaura nevakomana vangu but vakomana vadhanzi mabharani but vanokwanisa kuti Monday aenda afira Monday he can phone you kuti anokuenda kwakati kunoda mari yakati kwakati mari yakati kwakati mari yakati ndeuti nzvimbo 4 dzakasiyana. ndo mauda kuti muchigara kuti vanhu ivavo vaende kundotorwa taurotuma mapurisa anoenda kundotora vanhu ivavo mupurisa unchete nemunhu wake bata vari kuzviti vari pamusoro pemutemo haisi nyaya yekuti vari kushaya mari kana kuti vati vari kungotoita kutuma mapurisa manje ari kundosunga ati vanoti tinotaura kwatiudza kuti panoda zvakadai dai then toona kuti toita sei zotaura mabharani kuti nyaya idaiyo musi wemande kuti aite macalculations ondifonera ndoapruva oizve all right, it's okay.